Panguva ino the Seke road yakutoonekwa a black spot. Noda kuti after kwaitika tsaona yakaitika nemusi wechipiri yakonzi it claimed the 17 lives. Panguva ino kuri konzi there is another accident ayo yoitika along the same Seke road. Panoonekwa kunzi there is a trip trans ayo bus involved in a serious collision with the two other motor vehicles. Chitiko chavhundutsa vanhu kuti what is going on paSeke road near the same spot again. Sana pina mashoko anoda nyoko panguva inoi totiwa subscribe wala ikota on the bell kuti pina muna mukuda nyoko mchinzi just in trip trans bus in accident at Seke road Blackspot. In a chilling repeat of Tuesday's deadly accident, a trip trans bus has been involved in a serious collision with the two other vehicles near the Honyani bridge along Seke road, almost the exact spot where 17 people lost their lives earlier this week. The crash is reported to have occurred moments ago, and while details remain sketchy, the frequency of incidents at this location is raising alarm over road safety and the need for urgent intervention. Authorities are yet to confirm the number of casualties or the extent of the damage. Ndo mashoko achangopinda panguva ina amuri kuziviswa wagara munyika yeZimbabwe kuti ayo kana kune vamwe vari kufamba along that road, please exercise maximum caution. Kusangova paSeke road chete but everywhere. Vanhu ngavabude panguva ino vachiziva kuti awa zvese zviri mota dzavo awa zvakakwana, mota dzavo dziri serviced and they are abiding all the road rules. Mashoko ari kubuda panguva ino ari kuonekwa kunzi aiwa vanhu panguva ino upenyu aiwa hunoenda zviri easy kana vakada kutyora mutemo. Yesterday we saw aiwa vanhu vachicriticize vana minister Maiya vachidzi these are the people vacho vanoisa mutemo maminister vari kutyora mutemo after his motor vehicles was claimed. Aonekwa kunzi famba nemota vehicle isina number plates, then he was also claimed munhu waminister. Mashoko anobuda panguva ino people vachicriticize vachiti aiwa vanhu ngatisaneglectai mitemo yemumugwagwa. Enda kuma section yedu kuti mafunguro enyu matudi pamusoro pechitiko ichi. Musakanganwa kusubscribe or like apa muchira on the bell icon.